hanzi zvatsomana mudhara sabhuku nedhongi zvatsomana mudhara sabhuku nedhongi ya hanzi anga ari batai murefu batai mupfupi paPick n Pay kuchivuko. Mapurisa eZrp Zimbabwe Anti-Corruption Commission vabata mupurisa weZrp vachiti ari kuita uori vachimuginya bvura ainomonakira zvanga Zimbabwe ukadanyanyofungisa zvinhu zvakawanda unofa neBP, but ndongoya nadzo nyaya dzacho dzakadaro ndokuratidzai kuti zviri kunetsa uko. Zacc versus Zrp hanzi havasi kufara nekuginya bvurwa kwakaita munhu aginya bvurwa hanzi akazosiyiwa pashaya umbowo Kwemi munoita seko you arrest to investigate or investigate to arrest. Munombozvifambisa sei? Even mapurisa acho eZrp ndo zvaanoitawo futi. Anokusunga, akusunga uzokubudisa unzi wanga usina mhosva. Zvakaoma. Ndo nyaya ndikufamba nayo zvamanje manje. Da kuti ndikuratidzei mupurisa achiginya bvurwa. Anonzi mahumbwe ndo ari kuitwa muZimbabwe zvamanje manje. Mahumbwe ndo ari kutungamirirwa naEmerson Mnangagwa achizviita president, anova iye asina kana election 1 zvayo yaakambowina mukati meupenyu hwake hwese. Ndo mahumbwe atiri kuitirwa aya, ende tese tiri kuombera maoko tichiteera zvinhu zvakadaro zvinonyadzisa kudaro. Ichi chibato cheZrp ichi chiningiri chidepartment ichi chicommission ichi it's a useless department. Vakatoti hama dzedu hadzina mabasa toita sei todzipinza sei mabasa. Zvikanzi ngatigadzire ichi anti-commission apo, anti-corruption commission. Ndomva wagadzira chibato ichocho. Ene chibato ichocho is the most corrupt. Ndo chine uori uhombe. Apo ndo chiruda kubata uori. Baba right now Chivaya ari kutengera vanhu mota. Where is that money coming from? Mabooks ake, who is auditing them? Where is Zacc? Ikaona tataurisa kudai sombwanzi, we've got a file case for Sewik no Chivayo is going to be under investigations. We are still investigating. Tataombera maoko kuti Chivaya kuzosungwa. Vomva vaenda vopinda mubako. Tikadzoka futi tikataura futi omonzi we are almost done with the investigations. Vanenge vachitamba nesu. They think kuti tiri vana vadiki. They think kuti tiri vanhu vasingafunge mawani aya. Sorry ndazonyanyotaurisa ndisati ndakukwazisai, but tete takatochaja, tete tori muchiki, tete takatozvimbirwa, tete tisingatombode mafanizi iyayo handitika. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, Star Channel is 0.5 Creative Studios. Kune vane nyaya dzavanadzo dzavada ndifambire ndibatei namba dzangu ndo dziri pa screen idzo. Kune vane mabhizimusi avanawo vavari kuda kuti ndipushe ndishambadze aiwaka namba dzangu ndidzodzo hadzichinje, munongondibata pa namba idzodzo handiti. Kune vanenge vachida kunditengerawo zvinwiwa, vanenge vachida kunditengerawo madrinks, vanenge vachida kundipawo maideas, vanenge vachida kuita sei zvamunenge muchida, varuda kutipawo equipment, varuda kutipa makamera chii zvese panhamba idzodzo ndibatei. Zvinhu zvese zvinoita sei zvinoitika handitika. Right, hanzi nasisikoni ukaita musoro, ukaita musana, ukaita mudumbu, kana usiri kunyatsogutsa mumwe wako pabonde, kana usiri kunyatsozvigona, bata sisikoni panhamba dziri pa screen idzo. Vakupe gwenzi rePhytomed. Inini ndikutori rova ende runyatsozwa kupombonoka, nyama dziri kunyatsosununguka kuti gwenzi riri sei riri kushanda ira handitika. Saka bata koni panhamba dziri pa screen idzo okuitira mudhiginyira wacho zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka handitika. Right, rega tipinde munyaya. Nyaya yangu ndoirapo. Hanzi officers in all security departments are not happy with the conduct of those Zacc internal officers who pounced at Pick n Pay in Chivu to arrest the Zrp cop on allegations of corruption. They don't have evidence. They are arresting him on allegations. Zviri kufungizirwa kunzi
but there is no evidence. Zvikanzi the officer name harina kutaurwa, zvikanzi was later released after the Zacc failed to prove a case against him. Ndo mahumbwe andiri kutaura nezvawo aya. Ndosaka tichitaura kuti isu totogara takachaja kunge sola, togara tine moto, togara tichozitaura nyaya idzodzo. Saka toda timboplaya video iri tione kuti zviri kuda sei, zviri kufamba sei apo. Munhu akaginya bvurwa sei. Munhu akabatwa zvemhando yepamusoro. Kana tisaura kuti mahumbwe matakanana vari kuginya bvura munhu, hanzi chimbomurova imbama anodzikama. Zviriko here zvinhu zvinenge zvichiitika zvaZimbabwe. Zimbabwe itori nedhirama rega rega chairo, nedhirama rekutopenga chairo handiti. Zvikanzi no, I think this good that chirungu chipo chamunenge muchinyora. And no, I think this is good that it also happened to one of them. What I done zvakanakira kuti zviri kuitika ku one of them when they are arresting an innocent person. Ndambozvitaura izvi kuti polisi inongoya yangu kunyamura padeni pako usina kana mhosva. Saka hanzi zvakatonaka zvaitirwa ivavo handitika. Zvikanzi is resisting arrest by an officer not an offense on its own. I the comment section if he was a civilian, no one was going to say anything. I support you right there. Danga ngoriwo munhu zvake asina kana chaanacho, vanhu vaisatombeta sei, vaisatomboita hanya nazvo, kana panapa taisatombotaura nezvazvo. But panapa tinotaura, panapa mugariro tinotaura. Zvikanzi whatever the case, it's useless to dig into. Hapana inyaya dzekuti vanenge vapiwa mapondo nema$5 parod. Ndo nyaya yacho inenge ichinzi wori. But wori chaiwo uri kuitika, corruption chaiyo tiri kutoiziva, ende tinotonongedzera kuti honai apo, verengai apo, pakanzi chii apo, but havana basa nazvo. Ndosaka ndambotaura kuti chibato ichi, chidepartment ichi chinonzi Zacc ichi hachina kana basa. Ichingoripo pakuita sei, pakurovera vanhu mari, nepakubira vanhu mari, nepakupanana mari pachavo. Ipapo vanoswera vachimhanyisana nemapurisa emapondo, kune vanhu vari kuba mamiliyoni. Pane zvimwe zvekuti tichida kusimbisana, pamwe pacho tichida kutombokusapota ivo vanhu veZanu PF kuti muri kuita zvinhu chaizvo, tichida kutombosapota kuti ndo zvinhu chaizvo zvakanaka, but tinosapota chii pakadai so pachikomisheni ichi. Toramba tichitongoshoropodza, tichikudyisai chifumuro kuti mufumuke, because it's not making sense kuti vanhu munoisa ma-resources kuti vanhu vatsome vanhu vemapondo vema$5, ma$10 parod, vachisiya munhu ari kuba mamillions. Pane zvimwe, rega ndiende rega ndibaye. But before I go, ndutaura pane mashoko andinawo panapa ari kubva kuna Owen ataura iye kuti company registration in South Africa zvaanyore, omba akuvhurira an FNB bank account. Bata Owen panhamba dziri pascreen idzo. Chinongodiwa chete ipassport yako, no work permit, no study permit, anokuitira mudiginyira wacho handitika. Saka bata Owen panhamba dziri pascreen idzo. One thing that I should tell you ndechekuti mari yako ukaisa $100 right now muZimbabwean account, by next month inenge ya $95. By the following month after 2 months inenge ya $90. Mari yako inenge ichidyiwa ichinzi ma-charges. Ukaisa mu FNB account iyo $100, by the following month inenge ya $105. Inenge ichiwedzera ne-interest pamusoro.
ndo zvandoda kuti ndikuonesei, ndo zvakanakira kuvhura maaccounts aya. Maaccounts aya ari legit, zvinhu zvacho zvitori pamutemo zvekutodaro. Saka bata Owen panamba dziri pascreen idzo okuitira mudzikinyira wacho. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.